Yeah, man, so let us remember Dark Sound music, matured music to the matured people. Introducing one of the baddest artists, yeah, makanika. What is he? Profita think about Dark Sound. What is he? Vanu varikutenda wayo vakona ngale aiwa basa mukubata ikati aiwa munoyamba block 49 Dark Sound unoona DJ Tonti munhu wamwari nekuti aiwa tikutouchika pamhepo tikupisa nhamba dzekufona asi musabhipa maidis Dark Sound music. Anzi makanika wemangoma washika kona ngale Dark Sound ndinatonde tiri pazambara that's nice ichipurisa mhepo oyo musazodana nemutukukazi mufaro kwamuri oyo mazuva ino muri vatsigiri oyo kunyepa here kuti hamusishiri vazhinji venyu pano muri wemadhiri pakaitokwanetsaona tenda munangale mese muchapona weniboni sekta yuri pari kupisa muri kuda mari tsvagiri masaide hanga matatu musati mabva munoti konangale katatu kwamuri zvatokwana zvakadaro munodyiwa netsanangudzo musaite nharo simukai imimi marimai mbiri kunetsa izvere nhai ma49 tiri kuchika zvakafanana zvamanya nekuputsika rufaro kwamuri mazuva ikwamuri vatsigiri kunyepa here kuti hamusishiri vazhinji venyu pano muri vemadhiri pakitokwanetsaona tenda ngonangale mese muchaona weniboni sekta yuri pari kupisa muruda mari emadhebheni kukonale konduruka kukomunyongolo mukomokrasia eudhamba refletsi umasamba marengajoshua muregedzi anoburitsa mamhepo dzakatungwa nechipo zita rangu ndibaba konangale ufaro kwamuri oyo kaboom. Tune coming soon. That was makanika and by Dark Sound by Profita by block 49. Kaboom. Blessed Adise. Big up DJ Kebose. Iwe tumira baya next year wanakirwa mira kayo baya chiredi batani chocho baya nechibhere chocho izvo zviripo baya kutumira mavideo manyowani ndiwe munhu changa chakwanisa kuwana zvatinenge tasina aiwa tinotenda muri yeZimbabwe tichange chikupa izvisi zichange chichaibva ku Dark Sound.